chabvotoka madzi zvikanata zvopfumurana muzanu pf vanhu vobuda vachinyora vachipururudza vachiti this kokuti mbavha for ed after kuonekwa kunzi aiwa pane PC member, provincial committee member ari accused kunzi akaba fuel worth 6,500 aiwa liters panguva ino yanga iri mind for my empowerment rally aiwa Dr. Tungwarara kuchionekwa kunzi instead of writing an invoice of 3.5 k liters ononyora 11,000 liters chitiko chava expose and subscribe hola ikatombe bele kozo anoposta mapicha samuru kuona kudanyira chiti ZANU-PF Makoni DCC is accusing the provincial OPC Albert Nyakuyedzwa MP of Makoni South of stealing hampers and 6.5 liters of fuel meant for Dr. Tungwara's empowerment rally last week. Nyakuyedzwa allegedly forced petrol trade to inflict an invoice to 11,000 liters instead of 3.5 liters. Do mashoko anodaita kwa panapa nekozwa vanoendera mberi vachiti evidence yavauya vakaisa panapa on this post vachiti Nyakuyedzwa edit again kuenda kupetrol trade rusape kunonyoresa invoice ye 11,000 US$ for fuel yakashanda parali kuti anope Dr. Tungwarara ipo pakashanda fuel ye 3.5k $1,000 chete. Uyu munhu anonzi Nyakuyedzwa aneka kufarisa kakuita manje kangoma kakuririsa ndo mashoko anochi exposwa nekozwa chinzi aiwa muzano woya panguva ino vachibirana manje ere panguva ino zviri kunakidza noda kuti vari kunetsana pachavo panguva ino kuri kunyatsoonekwa kunzi vamwe vari kuona kuti vamwe vari kudya and they are taking the opportunity kudyawo havangangoregi vamwe vachidya ivo vachifa nenzara but vachishandira the same party imboti semafungiro enyu moti kudii pamusoro apa pechitiko ichi chiunyatsokuonekwa kunzi with the ruling party ZANU-PF mune vanhu vari hungry of money munhu asvika achinopa kutanga mahambers and then odo achinochinja ma-invoices achinowedzera ma-liters kuti imwe atore zvake peda comment section medu zvafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi subscribe like cheto on the bell icon.